Now chiwa ndokuratidza ipidigori ndimbo try and I'll complement it recording yandakaitirwa naBasil so that uone the right tempo to play. Now I want to get to pidigori first. Tikaridza nemamusasa tichiridza pamusoro. Right, so this is nemamusasa pamusoro. Now the first step yekuenda kuna pidigori ine kasignature kanoti kindingindingi and kanoshandisa this note inoi. Saka you substitute per second phrase and fourth phrase instead of unoridza ku L6 kuno. Saka if we do that tisina kuchinja kunetete kunoku kutotanga pa first phrase. Saka inoi pa second phrase nepa fourth phrase, but then kana tichiridza nemamusasa we hear the song iri 3 parts dzine 2 notes, saka do. Now pidigori iri different in that inenge yakaarrangwa in 2 parts dzine 3 notes and ukatora manotes acho from the second phrase, because that's one adjustment yatinoita so that tibva tangofocusa vanhu on note inoi which is the signature yapidigori. Saka ukatanga from second phrase and then uarrange manotes acho ari 3 unoti t and then kana tisina kuchinja manotes epamusoro aya, but we also want to modify them bichano noti this becomes your second phrase, and then third one inenge yakunokuku. And then fourth one, and then first one. Saka unogona kuparidza nenhetete dzese dzenemamusasa and ukaridza nhetete usina kudzichinja pane saka kunhetete hatina kuchinja, but kuti pabude kanenge kagallop unosiya nhetete 1 kunoku so that unenge wakuridza nhetete 2 for 3 notes on the left, and saka the pidigori notes ndeidzi, saka unoti, and then this is the first part of the second phrase, and then second one yacho saka nhetete 2. Saka na watopa apa pato sufficient kuti uridze pidigori. Now but if you listen to the recording yakaitwa nemuri wachiboora, now pane what they do, because apa tachinja second and fourth phrase, but the third one and the last one vanodzichinjawo futi mbichana. Saka ukatanga pa second phrase unoti, and then the third one vanoiridza so.
This is the first part ye-third phrase. And then first phrase yotanga wachiti saka kana wasvika apa ndiyo ipidigori unotongoramba uchidzokorora ipapapa anenge achitsinhira ndiye anozoita mavariations but kana uchida unogona zvako kuzodzoka mune mamusasa. unezingongowedzerawo but basically ndiyo pidigori at least pane manotes avo. And then ndo paunobva watangawo kuimba ndakaona hwata richifamba ndakazoti ndaona mukaranga unotangirawo pasecond phrase ipapapa. But anyway, hope this is a slightly better recording, and then I will also post yakaitwa naBezel so that uone maridzirwo ainoitwa nevakuru ndiye akaridza the Mukanya version. Okay, na